mukwasha achada mukadzi nepamusana pekuti kwasha akaenda kunotora mumwe mukadzi uyo ari muhospital akanobvisa mombe 5 kumba kwedu isusu hakuna kana chakauya kana dora nekuti taivavarira kuti vana vanotanga vagara zvakanaka nekuti aikona kuzochengeta futi neni but izvezvi akanoorora mombe 5 hanzvadzi yangu iri muchipatara. Kuchipatara ikoko mushonga ndaita ikungwavha chipinda muchikorokozi mukwasha ipa $20 kuti uyaende unorapa but yangani pamwiri haikwanisa kubaya mainjection. Saka zvese zvatiri kuita izvi toona kuti mukwasha haachada mukadzi but haana nguva yekumubudira pachena nekuti akatongonomusiya vamusiye support yakatanga tauya kunyari kudare akayeuchidzwa nedare. At Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested. Okay. Mvunzo. Hanze ndichiri kudai mai. Ndishekuti kuvarora gorapera paakaroora mukadzi wake. Philip Monica achachengeta vana mbacha. Katika kuti ende mugara zvakanaka toutano kuda ano zvakaratidza utano kuda. Akangouyawo kubva tabva mukukota akauya akaone chikafu tushoma. Anobvira azouya. Akazodzoka marumesoro. Azoti nditiri kudarira kufana. Akazvitawo kumbe bonde newo. Andina kukwanisa kufuma nemaererano nezvanga zviri. Chii chakautasa kufuma bonde? Last time patakabva kuno kudare ndofunga akauya kumba. Akandimanikidzira kuti abonde sezvo tani kumashure kuti azondisiya ndachirwara neurwere hwesiki. Ndobva takatadza kuita bonde pa4 months nhumbu yemwana. Kusvika ndazorapiswa nehanzva dzangu ndasimuka mwana. Ndobva ndazogarawo ndobva azouya achindibata ndobva ndazotanga futi kurwara neurwere ihwohwo kubva tabva mukukoti paakauya nechikafu. Saka kuti auya apa ndo ndakaramba sekuti ndandani urwere ihwohwo. Saka wakapora? Ukaenda kuchipatara? Ndakaenda. Ukanzodi? Ndakapiwa mapiritsi. Saka uri kunwa? Sikaenda kamutsanangurira akati inini hapana chandiri kuona kubva ndaroora mukadzi wangu. Ndikati saka zvikureva kuti urwere hwangu here inini. Akati handisi kuziva. Ndikati kopesa pandozvaunongoita chero muna March akauya ndine nhumbu yemwana ine 3 months akanditi ande kukaranda takanorapwa. Ipapo futi aizviramba ndamuti inini ndiri kurwara sosuku bhazi yamuna March achiti ndiri kunzwa zvakati. Asi pese papaingoramba still nyangorwere wacho wakauya. Engoti haina hapana chandiri kunzwa ozobudza kuti ande kuchipatara. Papai. Unaona wangana? Ndine 4. Saka uri kuona sei musha wako mwana? Musha wangu uri kurwadza. Tokubatsira sei? Handisiwo kuti mungandibatsire sei sekuti kutouya kutsvaga kubatsirwa. Aroora mukadzi wake. Akaroora mukadzi wake akakwereta mari. Mari yacho yakanokwereta achinoroora mukadzi wake ndauya mubatsirwa mukuta futi ndakagara nevana pangu. Saka ukatobatirwa munda? Nani?
Handisiyo mwana wechikoro. Mutupo wake? Iwo. Wabereki wako? Mwana kuya nasi. Wewe. Asifanye mudiki wacho na sekuru wanzati ya mai. Sekuru? Chova kutusi. Ukuona safe mchae mwana wangu? Ini pamusoro changu. Ini ndinoti maonera andikuita vazukuru vangu handisi kuona kumira kumusha zvakanaka. Kuda kunetsana kwaari kuita. Nazvino nenewo zvichiri kungondinetsawo kuti kochirudzii vanofanira kunge vachigadzirisana kuitira kuti zvifambe zvakanaka. Saka nanhasi ndikuona vane kukwesherana, saka ndinokukurudzirawo kuti zvamuri muchangamira nemakurukota dari pamwe mungakwanisawo kugadzirisawo vana dzavo dzigare. Maona here madziche panonyaya ndepekuti mwana uyu murume haasi kuramba. Padambudziko ripo nderekuti kusimba komba bonde rinofanira kunge richifamba. Saka pakuratidza kuti bonde harisi kuita sei, harisi kufamba. Munyatsoona bonde harisi kufamba. Bonde rikafamba rino chiwere mukati. Uyu obva aita mumwe mukadzi zvichireva kuti akerere nechiwere. Ende mukatarisa mwana uyu anova navangani 4 ndizvozvo 4 achisafiswa nouyu. Munogara kwachifani? Kutumba. Zvakaoma. Sekuti patikaita nyaya dzedu dzakambuya wada unogadziriswa nanasekuru anzodzi amai. Asi amweni vangu vaudza murume wangu kuti tora zvinhu zviri mumba zvako zvine basa undipe. Mukadzi uyu wakadzokerana naye uchiita nami yako kuyesa. Zvotoreva kuti kana iye pachake Pamusoro ichangamira. Ndafunga zvekutaura adzimai vangu izvi. Dzimwe dzacho nyaya dzikaitika kare kare. Chiwere hauna here? Aiwa ndini. Sei yakuramba chiwara? Ipapo ndokauya kutondinetsa. Bvudzi kare patikaita izvozvo. Asi wakatombochita ini mukarapiwa? Saka ndiwe. Tienda tokurapisai. Sekuti nini? Pindura mubvunzo, tienda kokurapisai kachiwere. Kana ndisingarwari ndaichanga ndini. Aiwa ndati tienda tokurapisaika. Angatorapwa ndiani kurwara? Aiwa ndati tienda tokurapisaika. Nokuti iwe chakamboya sei. Tienda tokurapisai chiwere chacho. Musoro ichangamira. Urwere uyu wakauya 2019. Pesa pamararamiro yedu yaita pamundofu. Mabi angu kuti anwe mapirizi patairapwa pacho akwanisi kupedza kushonga. Chero takati tsvage chibhoyi chacho akwanisi pedza. Atiye tichirapwa pacho. Saka ndokararamira kusvika ndazobata nhumbi yedu. Ndazoonekwa kuti chibereko changu chineonda ndazosununguka mwana nekurapwa kwandaitisa. Saka pakusununguka mwana ndezvakatozomboti zii nekurapwa kwanga ndaitwa. Asi paakazodzoka zvatanga futi. Vasungo une matatu wetu. Asi murume wako unomuda? Alright. Mukadzi anga akatsamana chikundo chikuchi uye akarura mapedza kuti kudii chete zvandoda. Bawirira kuti mukadzi atoda kuti uri batsiro mombe. Wakarura mombe kuti usina kusima. Saka mumabvuma kuti abvisa mbudzi yonenda mwana mombe vafunga izvo vasvikira vakaurana kuti mombe shuwa mukadzi ndiri kutsvagira ndobva pera kwanovhenda ndozvamawirana ndozvavataura regai timbotaura uri kuti kudii nepasi pasi pemunhu
kugara kuromuzi vakatombotaura dzakatombotonga nyaya dzedu nana sekuru nana gogo. Saka iwe uri kudii tiudze zvauri kuda iwewe. Murume wechifi pasi pemoyo wangu, murume uyo paari chaipo kuda nezvangu hachadi. But chiri kunetsa ndechekuti andibudire pachena, ari kundirwadzisa pavana, ari kundidzimbisa pavana. Saka unoda kuti tiite sei naye mwanangu? Chindiudza zvauri kuda. Chitaura izvo makasunungukira mama. Zvekuti uteerera mutemo, ini ndichatangoteerera mutemo yakandipoma. Zvangamataura kuti ora ringatite so for the minute. Saka apa uri kudzokera kumba kwawabva? Kwaari kumba kwake? Iye anogara mumadzoni mukadzi wake. Iwe unogara kumukuruzevha kwa? Alright, ndoda kuti apo wabva kumadziva? Ndabva kubrad. Next court unouya ndokupa mari yekudzokesa, wazvinzwa? Unouya next court chida kuona kuti ugeresei. Simugedza ationa uroko. Saka toti kudii sababa? Sababa ndiri kuti mukwasha wangu haro semarorere akaita muno mukadzi. Akapisa pfuma. Asi mukadzi kutika kanobvisa mombe 5. Apapo hanzvadzi yangu ngaenda pacritical kuchipatara. Ari padripi ndakaenda ine. Uya kuno kuduzi. Akaenda kuduzi. Taura. I'm sorry, ma'am. Mukwasha hachada mukadzi. Nepamusana pekuti kwasha akaenda kunotora mumwe mukadzi uyo ari muhospital akanobvisa mombe 5. Kumba kwedu isusu hakuna kana chakauya kana dora, nekuti taivavarira kuti vana vanotanga vagara zvakanaka nekuti aigona kuzochengeta futi neni. But izvezvi akanorora mombe 5. Hanzvadzi yangu iri muchipatara. Kuchipatara ikoko mushonga ndaita yekungwavha chipinda muchikorokozi. Mukwasha ipa $20 kuti uyaende unorapwa. But uyangane pamwiri haikwanisa kubaiwa mainjection. Saka zvese zvatiri kuita izvi ndoona kuti mukwasha hachada mukadzi, but haana nguva yekumubudira pachena nekuti akatongonomusiya. Vamusiye support yakatanga tauya kunyari kudare, akayeuchidzwa nedare. Ndopa akatanga uya hanzvadzi yangu akandifonera yakati tsano wenyu nhasi wauya zvakanaka yamaishingirirana. Ati ndoona kuti kwatiri kushinga kwacho tichienda hakuna. Nemakore mangani? Ndine 28 years. Okay, you are too young still. Right, vabereki varipi? Vabereki vedu vakashaya. Sei ndanzwa kuti zita rekuti Nhire? Nhire ndo baba vakatikudza vati tichengeta. Ndiani baba vakakudza chiwe? Nditraimo Nhire. Munina Mukoma, asi muningina Mukoma. Simuka nyamanga. Alright, ndataura ndazvinzwisisa. Ngoramba wakamira ndautaura newe futi. Since upenyu hwako huri kunetsa, iwe ndiwe hanzvadzi yako, ndiye baba wake. Munotarisira kuti zvingave sei sokufunga kwako? Sekufunga kwangu magariro avaita akanga akanaka. Asi sekufunga kwangu pazvava uri kufunga kuita sei? Pazvava izvezvi mukwasha anga achengete mhuri yake, asi machengetero acho Yesu takuda upfumi yakanobvisa nekuti yakashandwa nemunhu. Kuchine mombe ere kumba? Hakuna, akatotora mari aishanda pabasa. Ngatitaurei takadai so. Ndazvinzwa zvawataura. Ndazvinzwa zvawaita sei? Tenda. Ndoda kutaura zvinhu zviviri zvinobatika. Ndoda kuti undiudze zvauri kufunga. Zvisiri zvokukumanikidza. Wozi uyasimuka, uyataura zvataura. Unogona kurarama here usina murume? Uchigara ipi?
Pane imba dzakakura sepakakwa zvakadi? Pane 5 rooms. One basement and kitchen. Mautora sabwira ndikutenga. Ndekutenga. Ko munda wazotorwa? Tasarwa nerimwe dundu rachimudhuru abatisa ratoresa. Okay. Ndo akupinda mumba mako zvandasingakodzeri kupinda mako. Ndoti uteerere nowe yakamira ateerere. Saturday. Baba wako yanondifonera. Zvinzwa? Ndoda kumupa project. Vana anogara ipapo pari kugara ipapo. Dundu rasare ngagara ipapo. Uyu pfuma achatipa zvisina kukundikana. Panguva inembosiya zvokugamuchira murume. Right, ndichakuda kuti utange nokuchengeta uko 100. Saka ndichakupa mari $300 I'll give you. Saka Saturday unoya uyo achandifonera. Ndiri muno muZimbabwean sikunze. Tokupa $300 utanga nehuudza kwa 100 kutenga chikafu chako pamadziva. Kana yakasandifonera ari padhuze neni uye anondifonera ndokupa $300 kutanga start youpenyu. Zvarema zvese. Unotaura neni direct. Iye anotaura neni. Tichambochengeta imba yako kusvika vana makure. Uyu tichasangana naye nokufunga kwake ngaamboiti atichataura naye. Pana vamwe asara here? Ndichataura newe.